at policy level, we're also trying to advocate that for children who are selling sex, there should be social safety nets. Because they're children, they're not supposed to be in the streets selling sex. Therefore, the Ministry of Social Services should step in. Seguru Nduna in Heathcliff. Angela Seguru, please may you kindly explain everything in Shona Takaterao asi nyasotaura ikuti Vagina Diaries ndezveiko. Wadakunzwa muchishona. Vagina Diaries inyaya dzinechekuita nenhengo yesikarudzi yechikadzi. Tiriku ipi nze nengo yechikadzi nengo yesikarudzi. Okay. Nengo iyo inoona ndondo kana uri mwanasikana. Inoona ndondo? Inoona ndondo kana uri mwanasikana. Kubva paudiki hwako unongonzi dhonza matinji, hauzoti uri kwadhonzerei uri mwana mudiki, hausati wambonya nyuzi yazvepabonde. So unongochingonzwa kuti kwaunoenda usazonotinyadzisa pari ware. Saka unenge wakuti unonge ungoumbwa kurarama kwako kunongori nechekuita nevamwe vanhu vausati waziva. Iwe kukosha kwako iwewe kungoripo maringe nezvauchanoita kwanenge wazoenda. Iwe pachako hauna kukosha. Saka ukange usina kuita izvi kuti uzofadza vari mberi, hauna kukosha. Ugozoudzwa zvimwe zvekuti kachirobva kuzvarwa kanzi kanodirwa mukaka. Kunzi pfepfe mukaka kuti asazoshereketa. Kati samu wotanga kuudzwa izvozvo, vamwe vanozoti vapinda mudzimba muye wozonzi kozvizvi. Asi pese apa vangu vachiitiswa zvinhu, dzimwe nguva unotoputiswa fodya. Zvonzi kosora kaviri, ukakosora zvoreba. Saka inhengo inoita kuti mwanasikana abatwe semudziyo wakamirira kutengeswa. Mudziyo unochinzi mboshainai chaizvo unyatsopenya kuitira kuti vachautenga vazokoshesa. Pedzezvo pauchatanga kuti ndakufa vakufambidzanawo nevakomana sezvinotarisirwa kumunhu. Usina kuzvitarisira, hapana notaura newe panyaya dzebonde. Usina kuzvitarisira, ubatwa chibharo. Paunoedza kuti utaure nezvazvo, anotokuudza kuti haungochida. Asi nemhaka yekuti hautozivi kuti zvinomborevei, zvakamira sei. Dzimwe nguva munhu anobva atakupererwa nekutya kuti ndingaita sei. Saka ende pakukura kwako zvaunosangana nazvo zvakawanda. Saka makaumba inonzi Vagina Diaries. Vagina Diaries zvinyorwa zvatinenge tichinyora nyaya idzodzo dzinosangana nadzo. Dzinosangana nenhengo iyo yesikarudzi. Zvandataura kuti hapakaumwa. Hapana kumira zvakanaka. Nekuti vamwe varume ndondo yacho uri pabonde ipapo mabvumirana kuti ngatishandisei, ngatizvidzivirirei, asi munhu anokubvisira chidziviririso chacho kondomu racho rinobviswa. Abvisirwa kondomu akatarisa oita sei panguva iyoyo tichichengetedza vagina yedu. Pane nyaya yedu. Akubvisa kondomu. Pane zvinhu zviviri. Tinoti manga mabvumirana, asi toda kuti vanasikana vanzwisise, kana kuti even nevanoti pamaservices vanzwisise kuti hongu mabvumirana pekutanga, asi pane zvazoitika zvaita kuti ndipinde padambudziko. Handiti ndinzwe kuti ndazviexpose to maybe HIV or something like that. Kana zvaitika zvakadaro, chekutanga munhu uyu atokukanganisira. It's a violation. Anofanira kuti yatove rape, yatove abuse. Handiti. Saka zviri kwauri unokwanisa kuti kondomu rakaputika kana mamusina kuirana. Akuputika kubvisa. Ukutobvisa. Okay, kubvisa. Uye mukadzi wacho anobvaita sei? Pane zvinhu zviviri, pane morning after. Lauti nditaure program iyi tizofanira toiti morning after diaries. Morning after. Mapiritsi ekuti kana mudzimai uchinge waita bonde risina kudzivirirwa, unokwanisa kunomawana kuchipatara kana kuenda kufamasi wonwa kuitira kuti usabate pamiri. Ndochekutanga. Chechipiri, post exposure prophylaxis for HIV. Because munhu yakubvisira kondomu mamabvumirana zvakanaka handiti, but akuzokubvisira kondomu, but izvozvo hazvichareve kuti wave, hazvichareve kuti hausi exposed. Saka enda kuchipatara unotaura nemanesi kuti inini pane zvaitika ndikufungidzira kuti ndaexposed to HIV neunwanted pregnancy.
for HIV I think vanongokutesta vakaona kuti hausi HIV positive vanofanira kukupa post exposure prophylaxis. Dambudziko ratinaro kazhinji hurumende yedu nekushomeka kwemari vanenge vachiti ndiye vanhu vabatwa chibharo, asi toziva kuti zvinonetsa macommunities materumu kuti munhu approve kuti abatwa chibharo zvinonetsa. So but we are saying kuti ndipo panofanira kushandikwa zvinhu ipapo kana tiri kuda kuti tidzivirire